GMO zvakamirira chii? Hanzi genetically modified. Genetically modified. That's GMO. Ko O O ndo pana modified pa. Modified pacho ipapa. O rasta imimi. GMO munotiwo zvakamirira chii? G na M ndopaziswa ka O manje. Jamaican O in the motion. Ndanonzi gentleman. ZANU PF zvakamirira chii? Ndauya nemisi ZANU PF. chikoko chaonda se. Zvakamirira kuti bato riya riri kutonga here kana kuti zvakamirira kuti Zimbabwe? Wapedza? Zvakamirira chii? ZANU PF. ZAN PF pane maletters matatu ndatsomanzwisisa. Zimpurisa rakapata. Oh, no way. You've never been to South Africa before? Ndakubvunza kuti GMO zvinoreva chii? GMO chipota mandipinza. GMO. General Military Organization. Vauda usura auda kuita azaramba. GMO zvinoreva Geography. Geography. Alright, mfana wangu. ZANU PF zvakamirirei? ZANU PF. Zeti wachakamirirei? Wachakamirirei? N akamirirei? Zuva rese kudya nokuguta. Ko PF? Tozozviona paparoti. Me? No, I'm saying, saying, you get out of here right now. GMO zvakamirira chii? Geography. Geography. Wakazwa nani? Zvichava vakuita izvozvo. Alright.